Straight out. Chills, pot, suka, watch, andika, one, andina wando bega, endeshe mango mandakash tanga ndirendeka tu. Ya tiripo zvedu takachikora pageto ka relax ke pageto Baghdad 4 Budiriro big up slide on TK Duncan alongside Dyson anonzi Babaman Babaman aripo Bazooka Deya Yesaya Nizi Deya big up Cool Deya yeah man King Gido yeah alongside Zach Daddy, no. Yes, I. Alright. Yeah. But I don't think we are kumbari. Tichibva kupi. Okay, me don dada representing one of my baddest youths Bazooka musadipe kuti sida motoka ari kuita zvinhu zvake boss gina day after my actor akabe Baghdad varipo ananzi Rasta Cool alongside Dyson avo vari kumusiya vasipotsa zvinhu zvavo zvinhu zvacho hamutatifire tiriko kubuda zvawo mani plus kune Bazooka pasaidi maisiya kune mukoma kune kapati kakari pasera vo kuri kunzi kune nyama yemombe but haina kuibva hameno isi mazino tinaro tongonanzva nyama tonanzva ngavatekere maisiri chikuru kunanzva saundi hanzi autachusford vakomana vaingosimbisa mangoma acho bva kuBaghdad vachingonanga nekuchusford zimi yese iri kuziya Bazooka imbovaindosa vaziye zvekuite Yes, mwana wacho mana Baghdad Massive representa straight out chimangoma chikopunda kudeso hapana idea Bob TK Duncan ka anyway idede slide down respect accent mkomana yokundiro audomkia mfana you hands ayo patapana boys amaye manje Baghdad kupisa ayo budira kupisa man kana makanyekorwa kuti budire kune korera inopisa kutanye isu korera yacho irimo imomo tikuda kuindosa tinawo futi mafootballer Sean Kala in case you didn't know. You ready ribo aka Taza Uncle Teaspoon Baghdad tinoimba tisina mkwende ari kungodya nyama asina kana mazino ari kutsenga chikurukumedza ndaitoshuvira kwenda kumberi handika handingazombodzoka kunge peri handika ndichatovava seperi Bazooka vakundishaya ndava kumberi handika vaindiona kunge ndakapusa handika seairtime yandajusa handika